David, ziva zvinofanira kuitwa for a particular job. Uri mutungamiri iwe. Don't be careless. Aiwaka ndiye unoda kunamatwa. Saka ndiye anokuudzai kamunamatiro. Taneta nevanhu vanoti semaonero angu, tidi maonero ako. Rinomboti kudii shoko. Kana watoramba ramba wese, kana wagamuchira gamuchira wese. Nekuti ndo foundation. Bwana vane vachiteedzera kuti Jesu, Jesu vakaunganidza vanhu vachivafuridzira mweya usiwo vachitambisa zita raJehovha zvisina nhando chenjera.